Chera chaizvo ndovana kucherera bhina iri pana parinongozva panongokanda zvokuti rizoti rinodei rinopanga kuiti hapana ndine nhumbu wanza ndandofana kutondidridza wanza iye chake handihana nhumbu asi kuzvara cheanogona kudya saka andotsvaira achibika ishansai harina kana charinokudza chakagara pachiendo paridza kuti ana inama unongosiya dhora rakashama kudaro leu asari kuve hapana paisitasaoneka kana dziri sembo hapapindike zvekudaro vachiukira dzekuoni papano vanenge kugara unoita machas kugara unge machi yakakariwa maronge baby rikanditsvagire something iwo aendeke kwamukadzi wako meno musikwereti mumwe anenge achikukwereka nyaya dzemaneos chi mukadzi uya anochina so namasofa akadai kune nazvo zvirijani zvinatsokudai zvinatsokudai wenzomera wandoda kuratidza kuti chinonzi mukadzi chii kana munhu mukwaitoshenera varume uvanawo kudai varume vachinoita ngokutotatsvatsvaga chaivo vakuratidza chinonzi mukadzi chii amuratidza saka akadzwaboka anewo chinhu ndakugere chirungu bachimahwani ndokabvaisa so zvakana nepapa atozati mazuva kana akadai arabatani kana kugera kupara zvindoita ngekwadi ipo panapinda ndazokwereka chakati ndazokura chakati ndapindowabhadhara uzonobhadhara mari dzidzi izvi pane vanhu vanodiya iwe uchimujaidza izvozvo aiwa kana unomujaidza unokota maneozidei nezuro pakaivana kana ndakarika murume wangu mukadzi wako muhamba musoro pana murume wako haina kuiba mari yangu masuka inini izvindava pamagode andi hazviti kana mari andedza uri pamagode zvinandimariana manozivinyati kana uri pamusoro andini asina musoro chinokuita munhu asingazvara chinokwereka iwe tinogona ramba totaura rauya zvinhu osgedi ndasiyasinaoiwa chamwarya handikana kuri kwenoidza ndokwangu ndokwandakaebhonechenzwa manje muti haitinoidza sanana notomupedza kana kumurova torovana aiwa kuvina anoda sonoidzinda mutadzori ndakaringa here ndakaringa ihere ndakaringa ihere ndakavotenge kuti rarapaiya takaone zvake inzwaka iyabayiwa ngabu mwena umwe chete shuro nenunu handina kana mudzimanazo tichanoda kukudza nechekudai isu tinenge tiripo pambedha yavo anoita mafunga bharire dzimwa jakanyama ko inzwaka ndikachibota iye akandibata nini kuti bota unoti tingadi ane problem aiwe kulaksa zviruzvidi matinyazotanzirwa aipi ndobvitoziva kuti ndiani here inini zvekuti ndinga zvandatovarwada mangwa ndatovati makadii henyu
Yeah, I think that's okay. It's okay. Happy name, but it's kind of my introduction. It's Going. I'm going to be 12 and there. Get inside, hello. Wow. What's your name? Hey. I should go big granny. Big granny. Oh, Magaya. I'm not bullshit. What is it been there? Which way my in? That which was Magaya. Have more than I got to get up. It's okay. Yeah, that's the appropriate. The general is Susmita. Kuchichingeche kusi kukuza wangu maila nikuda. Dua mai bana. Super radio. Dua mai bana ni chitu. Wonder what happened there. Issue is gone. Hey! Say that's like one night at it big. Say that's like one night at it. Oh. What are you doing? Saka mai tamuno. My son is there for. In memory too. Adiga. Let me share. Thanks. Chinoiga pamu. Chinobika pamu. Tichibesa pamu. Uye tichirara pamu. Right. Ndazongoti ndizadzisira ndini. Yes, semata wanakana kuiko. Sunungukai. Murume sekure na mama mchumwele mmoja mmoja nasi. Bani. A baby. Chani kama na baby. Me and you. Me and you and me. Ayo shadi. Shadi ni kwa mwana zilitika kumbata. Asa aswedi. Ayo ande weza ayo kutana ndo. Ayo ma. Mune. Lakini sasa mshitaona nani? Mchinzwanana. Sawa ndugu mimi. Ndio ndo hivi. Ndio wapona. So. Wapona ndio watu ndio ndio wapona. Koshi. Ndio sana makira kuteza kana ndio. Kanya sudah sudah naik loh. Wafatu sana. Ibu itu kan. Ndio kama mabanda dada. So akana hapo ni bado naye ndio kama ndio na shati. Hii gana yake wewe. Ndio kupi ani mwaika kupi mwaika. Ndio kero kumusha. Azai ndio Ona kitu hapo. Ndio para uno doki. Anze ukubakira na sema kazi. Marika mamosha. Asika pia mwezi wa. Ngoyo chongo barosho dia chongo nacho. Ngai ini ya kan kasungu kai. Andara na problem nacho. Ndio iwan tena ndio kari ndio kitanga para dai para yango tintai. After all ampaje zangu. Barika mamosha. Murume ndio wedu. Departamento mita mwedu. Shanoda simiti. Pangata gaujika boyo. Sasa swako. Iwapo hata doni chikasei. Tani glass na hapo. Kwa nini? Kwa gongo. Asipara. Kwa nini maswom barika na amuru wapi? Jese chini mama boyo. Jese chini na kwa kwenda. Ngori chinozo wata ndio barika na so. Jese kama waita mimi alidi. Angazi tambishika.
Guys, mune majesu. Anakaza kunana. Opa. Mazaliti. Ini andingabona ku. Kana zvana kuendeka na zvaitwa kuda kumshadzi ndoda kumbera. Ini chimwe mazimanga. Ini ndikuda kuona. Ya munenge mekana. Mwana zvinokudzwa ka. Ayo zvinokudzwa ndipa ndavaka muna mati kugamai. Amena kuti mune problem here kuna mati mune rochete. Kuchingoenda chiona sori. Uya tina mati. Munozoti barika iri inoda kunamatira. Ndanzwa kufara munozoti baba vakambosvika vakati handwa kunzi barika. Saka ndaiti kutama asi pandatoonawo masviko zveshuwa ndakandatoona kuti aiwa ichi ndozvirika. Asi ngatisei munamata kuti barika redu risimbe tigona kuchengeta murume wedu chi ndizvozvo. Muzita remudangane mwanakomana wemunhu. Jehovha muri Mwari akanaka. Jehovha rumbidzwai. Hanzi hapana chinoitika mwana chaunenge ndisina kuona pasi chichaitika. Zvonasi musaura nasi baba wepa vachaiwaka. Jehovha mati muri munguva yeJehovha King Solomon wakita wakadzokana. Zvinomwari ndauya pamudzi namai nini vanzi vange vari mumusha. Aiwa akanda vatambira. Aiwa mochitichengetawo. Nemowo tochengetana namai nemi moti murega kutiisa murega kusiya mumwe neumwe achizotipindwa nemwoyo wakaipa. Tigone kuchengetedza murume wedu mune zvakanaka. Aiwa Mwari ndinokutendai. Ndinokutendai nezuva rinonzira nhasi. Ndinokutendai nezuva rinonzira nhasi nekuti madigira muninyina from another mother asi ari maini mukadzi wechipiri. Aiwa harina mhaka. Ndinoritenda nhai Jehovha. Ndinoritenda imi Mwari musika wandimunoziva zvese zvakanaka nezvakaipa. Ndavatambira ndinotenda hangu Mwari. Mama piwa chekudya. Musina kuchibva. Mwana uya nemunhu achibva kumba chikafu. Ndasina kubika aiwa veso. Upa pasina kubikwa. Aiwa veso garai pasina ini. Zvatinoda kuita kana tiri pamurume wedu toda kuchengetedza. Ini tikasiya mabona zvakaita marama. Tichibatsiridzana kwete kuti mozoseka kuti maiguru vakadai maiguru vane utsvina kana maiguru vane weakness yakati iwe unenge une weakness yako ndokuda kuita sei kuitambira. Rega ndiningirire. Hi baby. Yes. Good one. Kuna kusiya wano kuma kunje. Ndio maiguru. Changoshika. Ndisiya ndinokazi wako. Saka ende chega kutsamwa kana yote takusira kana kuona kuti mugadzira chikafu chinzi kuti mwezi unoda kuchiti saka chimwezi chi iwe unoda kujairana kuti muri mabva ujeri isopitirana yeshara ndositsinana matova pamwe chete mutovanemba yenyu muri pamupirumedzekani akaita kutambanuka haanga tozvinogombaibati hazviti zvinotinogarisana zvakanaka apa vatoita muna mwacho kuti tigara zvakanaka tigare pasina kupopotedzana ndikuti kuda sho mukadzi wako iwe ndiri kuti ndikufungidzira kuti angachi ana madhibharani iwe nani siti bhaigara naye asi dai wati madinoda do Rishu. No. Kumazoga. Okay. Ndachikaza chikafu. Basi ndio ndio. Basi ndio bali. Basi ndio basi maini basi. Aiwa. Sisi si. Oh, maini. Maini. Mudoka na basi basi. Ndio kama mnyawani. Mnyawani wokudika. Iwe. Right.
Tiachana chini mambo watu. Ule mtaani. Anatoka kwa sababu ya baba. Hapo ndio apaita sasa. Imetoka kwa shimeti. Toka kwa sababu ya baba. Kwenda. Igwe sahi uone kuma kwa. Wewe mga. Mimi ngaina. Plus nenda kanya kuchambara. Unaitwa kwa kunzungule kunyimba. Kwani mungarani wakazoira nda usimuzi waisiko kwa kanani. na shadika. Ni mtu ndio snake. Aiwa utizi. Kaya tukudika na kwa basa ni. Asika. Macha mimi wanozigazika na mara. So, ndio sunguzo. Sema tiki leo. No, no, yeah. Mimi sasa nina macha itika. Hiyo itazo mtakona nao kula kula. Ngati chitikirikana. So. Aiga shukuri ya nimechiona masawe. Yo na kunaenda pako udanza ni. Yo ni bona kwa wewe. Ngati zikama hicho. Kuna sina damu kwa chilo. Aiwa gana. Kwa sababu sio tasi mungu. Yo don't brain ni don't brain. Jika imani. Asante. Samani la kuna biga. Gimana ya shirki EP2? Jambo habiba. Jadi makan kira mani. Algo habiba. Mana? Kana ikita no sana. Kina kumsha mno babu pila ini. Kana natiza hata usikuta ngira. Samesi nones. Nanzi mezi. Kama kumbe na ndio ndio. Na Kwenye ndichiko. yes. Ndio mapale sasa kwa nini. Unaomba zote. Ini ndo mauli. Ndio mmoja. Mimi ni jika. Vale, vana jika fast. Kutichinga chita kupiza. Sasa kana lazima kwa bidhaa mako. Kama mtu sio nani kutama. Mimi naona mimi naomba kutembea na moda. Hapa napata kwa nini wanasikana. Usini hapo dineka. Ndio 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 wanaona kama barika. Maana barika ndizo maini. Barika. Aiwaka. Ndazoni ya ini mazwamba. Wone tukujadala dai. Asa andi zikompetition mpleti. Ore kani kama shika mwana njiwa. Masho tunatenga macheti. Kusema kugana naye mwenzi dai mamuli pozo sanda atodiga. Uri wani ngati. Yo wani kugula kapita basawale panzi ngati watu yeye. Iwe. Kuna chini. Wadai ndio kwa kumazona. Nondo kama yenda. Manje naika na mara kila baba. Mana kadang mjid. Kata berapa? Kata mtambo. Manje ngana tinggal ngale. Kinya sema jina. Bila kule. Alafu kwa mdana roba atu. Apa kuat. Jadi jiran. Bukan tahu. Main kamu ni. Kan bapa ni kok. Tapi sama main main. Dewan. Muni nak kom. Muni nak kom kan kom. Betul. Melu indah budak. Ini no. Ninguém dá, só show da deda, mas só tu vai tentar ver drink na pet. No problem. Ah, sim. Pachanga.
Watanga kweli. Hapa unze. Uzati, ndio zaleta si. Adena uzala. Uya unjoni. Kote. Ayo ndani. Nimeona. Merci Dad. Lu saya mau bantuan. Bantuan kan? Yang makanya yang kita kadang. Ndio nake masha. Leo mmoja kesho na kani. Kwa nini wewe? Saiwe. Hello. Hello. Wala jana na ganjong gizo na sa mga gizo. Hello.